Mhuri yeZimbabwe auyamudzwe mashoko omuka achitaugwa naJob Wiwaskala achiti aiwa mapfupa aMoblessing Ali achamukira kune munhu wese akamuuraya. Mashoko ataura aya avhunutsa vanhu vakawanda, atoshoka nyangwe nevanhu veZANU-PF. Mashoko ataugwa aiwa naJob Wiwaskala achiti aiwa achamuka chipoko miremoni. Sara kuendera mashoko ataura awa ndokurudzira ibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon. Tamochana mabdets andokupa pano paZii News Live nokuti nhau zichibuda zvinonga dzakanyongwa dzakanzi vakambobata chigaro chemumiriri weZingeza West mudare reparamende vaJob Wiwaskala vayambira kuti vakauraya murwiri weCitizen Coalition for Change CCC Moblessing Ali vachatsiviwa nemweya wake. Takazoradzika gamba redu Moblessing Ali mushure memakore anoda kusvika 2 rafa. Mapfupa aro achamuka. Totenda kune vanhu vese vemuZimbabwe nepasi rose nekumira nemhuri yekwaAli kusvika panguva ino. Zvichayeukwa kuti kuuraya munhu kune migumisiro, vanodaro. Ndo mashoko anoitaugwa naWiwaskala achiti aiwa zvakaitiwa nemunhu akauraya Moblessing Ali aiwa zvichazobuda pachena, azomuka, mapfupa ake amuka. Saka nyaya inoendera mberi ichinzi zvichidaro aka ndekechipiri Waskala vachitsigira mhondi iyi kuti mweya waAli hauzorori kusvika kutsiva kwaitiwa. Saka ndo zviri kuramba zvichitsinidzirwa naJob Wiwaskala achiti aiwa mweya waMoblessing Ali uchamuka ugotsiva kune munhu akamuuraya. Ndo mashoko anouya achitsinidzirwa naJob Wiwaskala, zvinhu zvashamisa vanhu vazhinji ngekuti pasina mazuva akawanda aiwa abva kunochengetwa, abva kunovigiwa, wauya vataura mashoko akadai. Muri yeZimbabwe tudzei mafungiro enyu, muri kudii pamusoro penyaya iyi? Pine mucomment section medu musakanga nosubscribe, kulaika noturn on the bell icon. Tambochera mabdets andokupa pano paZii News Live.